Peter tena. Kitu nyaya kusema ndio wakawasiya mna. Inini yangu nyange yapera asi ndakatusungitsora nazvo yangu nyaenda ndapedza. Saka vanoti zvoro kuti taapo anzodzi dzimai wangu kuti mukwashanya asana kuti zvinzwa ndingagona kutsanangura hangu hongu asi ndiri kuti payakapinda mudare ndanga asina nati zvavangu mubvunzo wangu andisiziva pamwe ndingangoshaisha kutaura kudai Mungoina. saka ndingachasangura futi izvo pamusoro wanatezera nga aripo ndi baba wakurawo nyawo mai saka wese wauya wese iri family kuti wanyatsa kunzwa kuti zviri papi wari wana baba wari wana baba mudzimai wakoenzi Ana baba uyaya. Ana tezera uyaya. vamai vanga vasipo vada kuti vanzoni yacho dziri famba sei nekuvataura kuti tida kunzwa Mudzimai. Sanangura tini. semawira ndakaita ndidare nenyaya yangu mudare inini semamagarira ndakaita ndakati ndine nyaya iri kumba kwangu yekunesa pamusoro penhau yengozi andizve ndakasungisa noti zvangu wakava kudai ndakanga ndinawo ndakutsanangura hangu asi wanga waripo nditi ndichikotaura nenyaya iyo sematsananguro wangoitawo ndofunga ndakabva kure asi nyaya yakazonga yakutongeka muno yakanga isiri iyi nyaya ine semataura nangu andakaita ini yakanga yanyaya chihuri kuti ndofunga kuti ari kutungamidza chihuri iyi nyaya yanga isiri ndofunga makazviona kuti iyi nyaya iri kutotaurikawo asi yakanga yarabo nyaya yanga yamuno yanga yachihuri kusvika ini ndataura kumukadzani chayo ndo matsanangura yanga kuzongoita nhasi ndauya kudare ndasungawo kuuya kudare asanambonzwa ichidaidzwa kupinda mudare ndikuda kutaura zvinhu zvine nguva ndekuti hatikuda kupedzera nguva panapa ndine marwendo akati wandei handichada kufamba saka toda kuti zvinhu zviri muno zvikasike kudambuka vana baba muri kuti kudii nemukwasha wenyu pamwe zvaari kutaura toda kudambura nyaya chekutanga tenga matauri ari kuita pari nhasi ari kuti handina kunge ndadaidzwa kuti kune dare ndipinde muno ndimi wedare munofanira kuti mutipindurire ipapo ari kuti handina kudaidzwa kuti pinda mudare asi ari panapa ari kuti handizi kuti makamusunga here kana kuti makamudaidza here kuti auye mudare wakawana samarisi here yakasvika kwauri yakaona samarisi mugauri yakati yakati unodiwa kudare kuzvauri kuti aiwa pamusoro iyi pamadaidza matichigona family handizve padaidzwa tenga iri aiwa ndati kumbotanga kutaura ndikuona zvigona Kubva ana dzimbiti wabuda. ndosaka ndazobvunza inini Cherera tsenga. Tata ana dzimbiti kubva wabva wataura nyaya dzawo. Ana dzimbiti kubva wasimuka. Tikati chidaidza tsenga wakagara. Kubva tati tsenga uya ndikakubvunza kuti unonzani? Ukati ndinonzani? Watsanangura wega. Naisandizvo here? ndizvo Saka kuti iwe hauna kudaidzwa papi. inini semaonere angu pamwe kushaisha ndafunga kuti pamati chigona family senyaya iri mudare ndindakaita kuti nyaya ipinde muno ndaifunga kuti pamwe ndopamuchadedaidza pamwe ndakanganisa kuona yo nyaya inoita ngekuti nyaya dzakutwista handiti mazuva ekutanga isu hatina kutonga nyaya yezvihure baba handiti hatina kutonga nyaya yezvihure saka chinhu chinoita ndechekuti tambotorawo natezvara wako apa kuti tinzwisise wanga wari kumabasa kuti nyaya yekuri kumboziva seikuizwa muri kuizwa sei saka natezvara wako watsanangura saka tazoti mukwambo uya wapa because nyaya yakazobudai yacho mukwambo futi
uyawo tsanangura ntedzo rako wanzo kwakusongozvisa ndanzvisa ndikati iko zvino panyaya yakauya ichimhangara tena inyaya yengozi iri kutambudza hanzvadzi yedu. Iwe mukwasha ukangwarira paduri unogona kuirasa. Handiti iyo ndoda kutaura chokwadi straight on that. Hanzvadzi yedu yakahura here ichibvunza pamberi pedare. Ndiri kubvunza iwewe mukwambo iwewe. Ndiri kubvunza iwe pamberi pedare. Ndati ndiri kubvunza iwe pamberi pedare. Handidi kupedzerwa nguva. Ndabvunza kuti hanzvadzi yangu yakahura here. handikwanisi kupindura. Koifiwo kuka mwana wangu kuti hure palikurira papi. Zvabva kupi zvamunondibvunzizvo? Kenga unakwana. pamusoro kana zvisiri kukwanisika hanzi pamusoro iyi ini ndauya ndiri hwani nenyaya yekuti ndakaboyana namukoma wangu pana pakaita noise, saka ndauya ndiri hwani kuti segireta noise ona unofunga kuti takurwisana. Saka ndakutorwa nyaya yekuti mwana ndakamuti hure oraiti kana dai tiri kutukana ndo mashoko ndauya muno munawo here. Aiwa Saka inawe tenga tsanangura nyaya yengozi ndiye ndinozana nemukadzi wangu ndiye yakasvikira kuti bvise mari yekuti mukadzi handichade hongu anditi mazvita ei nyaya iyi haisi nyowani pamufunga henyu. Ndofunga kuma 2016 haisi nyowani panyaya iyi ende ndikutoti nditorore mukadzi uyu wanozviziva. Mukadzi uyu ndakazofamba inini kuti ndizvibate inini. Mukadzi wangu aiburikirwa ini hazisi nyowani zvada kusvikira kutendera hazisi nyowani aiburikirwa wakaenda kwabvinzi guri panye mumbo unozvisa vakanotora chikwama ukatsika uyu kuti arege kuburikirwa. Saka chinyowani chiri kuda kutanga nhasi rechipi. aiwa ona tenga ona tezara wabvuma Woku wabvuma asi ndakutorwa nyaya yechihure chemukadzi. Ndakamutora kuti hure ndakamutora kuti hure ari pana anogona zvipindurira ngazvipindurira. Ndakamutora kuti ihure pamusoro ivana baba tingagona kupedza nguva handitika isu tikumbira dare handitika semi mambo sematongero amakaita nematauriro ari kuita mati muri manzwa ari kuteka mukadzi achadaka asatanzwa ivava vanisi achapindura. inini makandipa judgment handisi kupindura kaipa. Makandipa judgment kuti hati mukadzi handichade nenyaya yangozi handizvo zvakataura mudare. Saka pane chimwe chinyowani mukwasha wangu uyu mukwasha wari kuti idambudziko nokuti ndiunzwa murume warutarakapo wari kuti iwo ini ndakati mukadzi handichadiba nenyaya yengozi handisi munonyatsonzwa. Saka inhau yamatotaura iyi inofanira kugadzirirwa nesisusu mhuri. Todaidza mukwasha wedu oona magadziriro atinoda kuita chi mwana wedu kana pane zvanga zviri kunetsa kusvikira tapedza tiinaye wotora mukadzi wake woti woenda chete hakwete kumba mhosva dzimwe dzese dzamuri kutaura idzi hadzipoba kana ini ndichitahadzipo. Uyada kugadzirirwa mukadzi wake chete uyu kuti agare zvakanaka. Ngatigume ipa mashoko anotaurika mudare ima ndaakutsanangurirai mukoma dzedu ndikati honai watsenga haikona kumhanya sandireko nhau inogadzirwa sandireko hazvishamisi kuti tinopindira todai pasina gore 2 years madzokerana futi maakuenda because muri wana mirai nyaya titsanazvo zvandakakutsanangurirai ndikati aiwa mukoma musamhanye kudimbura makumbo seguru imi cheinita muri kuchema ndechekuti mukadzi wenyu agadziriswa ngozi yataurwa anatezvara wabvuma hawana kuramba ende wataura ndopatitaura kuti sitakuda kuchigadzirisa tapedza kugadzirisa ngozi iyi taakuchimirira chikamu chenyu imi nemhuri yenyu kuti pane zvichabuda futi because dare hatipo pakuti iramba mukadzi wenyu mangwana tinosvika baba tida kubikirwa tida kuburirwa. Saka toda kugadzirisa nhau yengozi. Tagadzirisa nhau yengozi imi mukadzi wenyu wachena apaidziwa aita sei munenge muchikomkwasha mukadzi wenyu achiona maakutakura nemhuri yenyu imba yenyu yakupuritika zvinozotera makuti opaiwana hapana kuzodai kudai
sandizve ndizvozvo nekuti ndichida kutaura kwekupedzisira chekuti kumashure kwesoko ndakabva kwachifi mapeti yakapinda nyaya yemudare, ndikauya pachifi saunyama ikapinda nyaya yemudare, ndikaenda kwahetman mushonga ikapinda nyaya yemudare. Nhasi wanatezvo rangu nhasi ndopanda kutanga kwaona ndefambana nababa chete ndichigadzirise mukadzi wanatezvo rako iri wana baba ndiwanatezvara asi nhasi mati musi wandatsanangura nyaya yangu kudare makati havasi vanatezvara manditi havasi kutaura dare tinotaura chakashata kuti chakanaka chiisa because ndauya kakugara panapa mukati wanatezvara vanga varipo ndawa saka wichizi pane vamwe vazouya vasiri ava wanatezvara panazititezva vakwera wese ndovaziva ndiwanatezvara saka izvozvo handei taurai. Ndinoda kutenda dare Mukwasha Tenga, with due respect, ndaitaura newe pafoni, waitaura namukoma wapafoni, tichitaura endai kumba zviri kufamba zviri kumari tichitumirawo tichiita kuti nyaya iri kunetsa pahanzvadzi yedu dai yafamba itinetsa. Pane zvese zvaiitika baba hawashashanda, mai havashanda, ndisu taisapota kuti zvinhu zvidini zvifamba, zvikafamba kusvika pazvakasvika. Ndofunga manzwa tichitaura kuti ngozi yakazosvika pakubuda, akaibudisa aripo, pakabviswa zviripwa zvakabviswa, achinzwa akanga aripo. Chaari kutika wanatezvara zvinopfuura baba nemunin'ina weyarapa with the support yemari yaiuya kuti tinge tichifambisa wafambe. Unoda chinhu chekundoona face kungora madai ndiri pabhazi nditoni ndikubate muromo Tenga chimbomira wana mhezi nhau yenyu iyi kubva pamakaisira inini mukwashanya kuizwa pamakadini hamuna upedza handitika saka anekodzero yake yekukunetsa ine nhaye kuti ari kuziva kuti ari kunetswa nemukadzi wake uye inini hamuna upedza pachikamu chenyu chamaka makadini makawirirana kubata chinova chamachisana futi panapa nhasi. Saka nhau iripo inini ngekuenda kopedzesa apo makasiya mabatsirwa nedare handi kuti nhau yenyu ifambe zvakanaka. Imba yemukwasha nemukunda wedu inge yakamira zvakadini ndizvo chete zvinorwadza mukwasha uyu. Saka mungagona kutaura henyu zvimwe zvese hazviko, nhau ingoripo chete chete ndekupedzisa apo makaisira zvorova kuti mukwasha wenyu akugutsikana kuti zvinhu zvangu zvadini zvamira zvakanaka. But kana zvava zvakamira mamiri aya zvakazvingori iyaya ikodzero yake uyu yekuramba ari kukunetsa ini nekuti ari kurwadziwa uyu nekunge ari kuona zvaanenge achiona mumba make zvisiri zvekwatenga. Saka imimi kodzero yenyu imimi ndeyekuenda kunopedzisa apo makasiyira chaipo chaipo, ndipo munoenda imimi muhama clear mukwambo yenyu anenge aripo mune muchitomutumawo kuti mukwambo tiitirewo zvakati mukwambo mhanya muri pamwe chete mopedza nhau yenyu zvakadini. Hatisuda dzaka wabara mukwambo natezvara ndamwana mukuombera naye ndiye futi achauzorova nyoka munhu akabuditsa ngozi timai mapaka saka mai mapaka anodaidzwa nani kati chamudaidzai ndofunga tataura tikati nyaya yenyu yabuda paruzhinji manyakunzwa tonaenda taura akazvizwa mama inganyanyatso kutaura nemo kuti nyaya yabuda paruzhinji dzadaro inoda uchida kuti zinata yakabuditsa shavo richibuda iri kana iri ngozi ngariuye yotaura munhu akanga abudirwa nechinhu ichi aripo akagara pachichimba chamhara pazviri chobva chakutsanangura kuti muri kutambudzikei tikadari koiwo hauna kuzviita here aripo ini wacho ndiripo mese muripo tobva tagutsikana kuti wazvionaka mutoro ndewako takuraenda woripe geza wanawo anovatara mvura wobva amwa wobva apaira waro arimo kuti iwe ndakupaira ndabva ndakuenda uko wobva achienda kune zvinhu zvaakaurayiwa ndokwaanenda kotungamira utonda iko zvobhadharwa kwamuri zvapera. mukwambo Kutenga muona nyaya yako yakanga isina tsigiro pamwe waingozvimiramira wega ichema kuti wanatezvara kunatezvara ona nhasi wombonzwisisa
dare rombohenza nyaya yacho. Da. Hana gara ndinonzwisisa. Tinobikirana sadza kumbana mbuya ukidya. Tikatoda kubikirwa kuti torara nenzara. Asi nkuda period ka because zvane nguva. Aiwa ingwani tati tikusangana musi wa 1 meya. Oh, it's okay. Andara tikusangana musi wa 1 meya. Tobva tapedza nawo. That's okay. Kamamura chikami vana mheta upindwa nemhepo nesuwo tese taufurwa nemhepo asi chiri chema mwana wanamheta ndoda kuedza kukutsindira tine dambudziko rinotiunga wamheta ndine nyaya yangu haifaniri kupinda muruzhinji sebuwa rese rakazara iri richinzwa wanyamwaya wangu wakutotonga atongwa akaabva anzi zvakati abva azonzi mutemo unoti hatiide zvinhu zvakadaro saka kuchinzi tora naye mopinda mukaomba moita katombo kenyu murumo mapedza wanhungoona maakubuda mune chii chiri kuitika tatuti mbomwa tumhamba twedu tapedza toparara handimanza musadaro chinoita mazimuka atiri kuyanzwa vanhu unenge utaura navo kuti titevedze mazokutaura kumuita kuti tinogadzikana tiri wanonga wari kuramba saka uchizoona unhu zvaakuuya kuti kutsvaka rubatsiro mhera fumuka Saka uvenga nanguva yekubikirana. 1 meya ingwena.